Mamuka sei maZimbabwenzi kwamungadai muri maZimbabwenzi mose ndibaba Chinogurei. Ndinokutendai zvikuru vana veZimbabwe. Nyaya iripo panhau yedemonstration, tikasakunda kuenda kudemonstration tapa Mnangagwa chance chokutonga kusvikira amen, ende chigaro cheupresident chichaguma chapuwa shamwari kuguma chamumba maMnangagwa. Remember kuti munhu achaita vice vatagwirei anenge ari mwana waMnangagwa. Wangu munogona kunzi ndichivhayo, but munhu achaita president yokuti tagwire kana akubva azvishamisi achizosiyira mwana waMnangagwa, nekuti mwana waMnangagwa unenge uchiitirwa zvipi? Unenge uchiitirawo tagwirei kuti achengetedzwe maringe neupfumi hwake. Tagwirei unenge uchichengetedzawo upfumi hwaMnangagwa nevamwe vari mukati imomo. Saka kuchiuto make sure kuti vana Valios Banda vachaguma vabiswa veswe koiswa mwana wake. Dambudziko rine madhara vanorara nezamu mukamwa, vanovarairwa, vanotadza kuziva remangwana rekwavari kubva nekwavari kuenda. Vakomana vechiuto vakuru madhara iwayaya. Unoona paya majenerali akapera kuuraya vakatarisa so vachinzi iCovid kusvikira vanhu vakapera kuti nhasi uno mukatarisa ndivo vakabatsira ED kuti abire maelection. Vanotoziva tsoro dzese kuti maelection haana kuitwa zvakakwana munyika, kuti hondo yese ichimuka nhasi uno yese zvakakonzereswa nevanhu veZANU-PF. Ndo vakakonzeresa problem yese bongozozo rese irori. Vakabatana vese vana Sanyatwe, vanana Nengirikini, vana Chiwenga nevamwe vese. Hapana musinu ipapa kunyangwe vachitonzi vaparadzana zvavo kuti vapesana, but hapana munhu akanaka bai papa vanhu ivava. Musavaona havo vachiuya kuvanhu vachiti tazotendeuka, tazodai, tazodidi. Chatinoda kutenda ndechekuti vageza vakaona kuti kwataendeswa hakusiriko, nokuti naivo vakapedzisira vatsikiswa chipikiri. Naivo vanga vachapedzisira vatouraiwawo zvakaitwa majenerali vanageza vacho naana Chiwenga vacho. Imi muonai kuti munhu akajisa poison Chiwenga, mukadzi waEmerson Mnangagwa ndiye munhu akamujisa poison. Mukadzi waChiwenga, sorry baba, mukadzi waChiwenga poison akaiwana kupi? Poison iyi haisi poison yekungotenga mumashopu kana mumafamasi mahardware. Ipoison dziya dzinonzi pachirungu machemical weapon. Anditi munoona machemical weapon ipoison dzakagadzirirwa kuparadza vanhu wakaungana, kuparadza munhu asikakwanisi kuatakika nepfuti kana kuatakika nebhombu. Muri kupanzwa? Dzinoisiranwa vanhu vari mumameeting, vari mumaofisi, dzinoisirana vanhu chinyararire chokuti asaziva kuti ndaurayiwa nanhingi kana nebato rakati. Chinoita kuti kana mapurisa vanoshayiwa umbowo. Ipoison iyaya yekuti inonge ine matargeted emakore, kuti poison yatampai unozotanga kurwara papera kana 2 years, kana kuti poison yatampai unotanga kurwara papera kana kuti 7 months. Saka pano paunozorwara unorwara vava vega, but poison vakaipiwa kudhara. Kana kuti poison anorarama 5 years, 5 years dzikapfuura hawo tinenge tamuhwina unenge watofa. Anditi munoona? Saka poison dziya dzakagadzirwa panguva yeSoviet Union muWorld War II. Ipoison dzaishandiswa nenyika huru. Nanhasi unoanadzo poison idzo. Saka muchizwa kuti vachinzi anoshandisa zvombo zvine machifu dzine chifi, zvombo zvine chakati, vane poison dzimwe dzavanotoshandisirana kuya. Ndo poison dzakapuwa uyu iri poison yecancer yakashandiswa tsvangirai. Ikashandisirwa vanhu vakawanda vamwe vamusikatozwisisi vakapera kufanira chingonzi icancer. Mapolitician mazhinji vari kudyiswa poison idzodzo idzo, especially vakaita chinhu zviya vachida kurasisa information, kuti vaita chinhu vaida kurasisa information
yokuti taita chinhu zvakaita vanana Shabangu waiwai vanenge vaita madhiri akawanda nana Mnangagwa kwenguva yakareba. Saka end of the end havadi kuti Shabangu urarame kwenguva yakareba because unopedzisira vazobudisa information. Saka vanopedzisira vazomuuraya secret asingazvizivi. Voziva kuseenzesa akavapedza uchazopedzisira walika information. Zvakaitwa vana Ngonzora zviya, zvakaitwa vana Kupe zviya. Avararami nekusingaperi vakomana vaya kana ZANU-PF ichiri kurarama ichiri kutonga. Saka muchiona kuti kana vakuru vemauto chaivo uya ukubva uya Nigirikini uya wokutsiwana naChiwenga uya wakaenda wararama here. Even ukanzi wabva kuchiuto chako muchiona vachikuteredza havadi kuti vakuru vemauto abuda kuchiuto ararame nguva yakareba. Havazvidi izvozvo. Chii chikonzero vanozviitirei? Vane masecrets avo. Vane masecrets avo avanozviitira. Maona manje. Saka muchiona kuti vanhu vazhinji vanongopera kufa. Ndo poison yakapuwa Mary Chiwenga naEmmerson Mnangagwa. But poison iya yamanje Mary akaita chidofo. Anga asikakwanisi kuti abate nemaoko ake poison iya. Ivo vaizviziva kuti pavanopedza Guvea na iye Mary wacho wamupedzawo futi. Information iri kubva yaparara. Mary haana kuziva kuti inini poison yandabata ndatova murwere. Mary akaurayiwa naMnangagwa kupadzwa kwese kuya ndiEmmerson. Chiwenga akanga apadzwa futi naMnangagwa. Vese mukadzi nemurume akanga wapedzwa naEmmerson. Saka Mary akashandisa poison iyaya yokuti ndiye akashandisira Emmerson. Mary Chiwenga akaita zvekuzoriwa padoo. Ndiye iya kuti poison yacho ukangobata kana ukabata pairiso yatopinda. Ndo yakatambika paya. Saka munoona kuti iko zvinezvi vakuru vemauto mageneral esaya vanopera kufa vese. Nyaya 2030 ikangobudira ikapasa iyi vamwe vari kuchipurisa vazhinji kana kuti mamwe maministers ari mukati umu nemaMPs ivo vari muzanu machemo vazhinji vacho vachapera kufa kuurayiwa vese even mamwe machifi chaiwo apa achatorwa umambo uchipuwa hama dzevanhu ava vari kutonga. Tiri kutaura tiri panozve kana kuti vanoziva politics vachinzwisa mashoko andiri kutaura aya vazhinji vari muya maministers eZANU-PF aya ari muya vamwe vacho havasi kudiwa vari kushandiswa muya especially zvibhadhara zviya zvinana Chinamasa zviya zvinana Mutsvangwa zviya ando vanhu vari kuseenzeswa mai ndo madhanda edu aya madhara ese ari muzanu ese aya madhara aya ari kupedza kukuziwa aya idi uchingopinda 2030 chete madhara aya ese ari kupedza kuparadzwa ari kushandiswa chita aya mai manje aya ari kuteera kune mamwe awo akufudiwa kuya. Saka ndinongotaura vana veZimbabwe kuti tinofanira kuti tese tikurudzirane vari kumasvingo vari kwaMutare vari kwaMutoko vari kuChimanimani vari kuMarondera vari kuBulawayo vari kuChegutu Kadoma vari kuKwekwe vari kuBhanda Cholocho vari kuLimpopo vari kuPi vari kuChimanimani Mutare vari kuChiredzi vari kuKaroi Magunje vari kuMadharuweni Tito Rushinga Matepatepa Chira Karanda Ningiribhodha hila vari kupi kwese madziva Shamva Uzumba Maramba Vumwe Mudzi Mutoko Inyanga Chegutu Masvingo Rusape Mvurwi kupi Kwekwe Kadoma Gokwe vari mumatunhu akasiyana nana kwese uno ngatibatanei tikurudzire vanhu even mukanzwa tichitongana kana kupikisana pamachannels haisi nyaya yokumisa program yageza. Inzwai kama comrade ZANU pachezvayo mai manje tikada kuti ngatimirei tese mai manje anaya Chiwenga haana support. Vese vakomana vari mumazvimagrupu vari kukurudzira havana support ezorongo wakamira kudivire ZANU-PF. Vanhu vese mai manje vanofanira kuti president Chamisa vakati vanhu musaenda haibudiri demonstration. Kunyarara kwapresident Chamisa kunototaura kutoti ari kutendera vanhu. Chamisa unoteererwa kudarika Chiwenga kudarika vanageza kudarika mhomho yeZimbabwe. Ndo zvamunofanira kuziva. Saka Chamisa kutonyarara ikoko which means dai ane utsinye unongotaka kutoita mahari achito addressa izvo kutotaura mamiriro yakaita zvinhu okutoti vanhu vasapinda nekuti bato munhu anopikisa
but still vese vaita vanhu vanopikisa manje ano even ivo vana Chiwenga vacho pari zvinezvi, nekuti kana akaita against ED Chiwenga, which means atova opposition, kureva kuti rabato riri mumhepo kufanana naChamisa futi avaiseka vacho kuti hana bato hana chii, nokuti mai manje mukabvunza vageza mai manje havana bato live, because muzano macho havachazikanwi, vakabviswa zita ravo. Ani muri kuona but zvinozikana kuti ndo kune bato ravo. Same naChamisa, it's a opposition. Vakamutorera bato vakati Chamisa abuda mubato. Chamisa unoziva kuti ndiye opposition yacho yakare Chamisa vachiye. Vanhu vanozviziva. Saka vanana comrade Chiwenga vakaitira Chamisa hutsinye vachibatsira Mnangagwa vachifungidzira kuti na iwo wachava neupenyu husingaperi mubato reZANU PF kana kuti vachararama nekusingaperi mubato reZANU PF. Vakanyarara vese vana comrade Gezava, vese vana comrade Sanyatwa vachikambena Minyanga vanhu vakashungurudzwa Minyanga muna Sanyatwa mani. Saka mutiona panguva tichiti kana totaura tinopesa tadzwa kutsamwa so. But zvisinei vanhu vache all the same ndo vanhu vaakuchitaura manje. Ndo vanhu vaakuchiona ivavo, ndo vanhu vaakuona manje kuti takanga tichitsvinyirira vanhu nguva yese kwemakore, takanga tichiuraya vanhu tichidzvinyirira vanhu. Hapana hutsinye hwakanga huchiitwa naEmerson husina Chiwenga mukati. Hapana hutsotsi hwakaitwa naEmerson husina Chiwenga mukati. Ingava kurobha maelection chaiko. Vachiwenga ndo vanga vatori number 1 kutosimbisa ED, kudzvanyirira vana veZimbabwe. Saka chandinoda kuyambira bedzi ndechekuti tapinda murodhi. Inini enka yangu iri pakuti dambudziko ratapinda pese patinopinda murodhi, patinorwira nyika yedu, patinofaita, patinoshinga kuti tirwire nyika yedu, patinoshanda nesimba kuti tirwire nyika yedu, pese patinongoshanda nesimba, pese patinomira nesimba, pese tinozosarudza a wrong person kuti atitungamirire kuti atonge nyika, tinozokundwa nekuda kudya nemakaro nekutengesa democracy, tinozokundwa nekusawimbika nekusatrustika. Tinogona kutumwa tese tutanga kushorobodza Chamisa, but the same person Chiwenga uyu ndiye munhu akakonzeresa kuti Chamisa atadze kutonga nyika inei, nokuti vanga vari pamwe chete naED. Saka tochiti Chamisa vakakonzeresa here kuti azowana kupinda pachigaro, saka akasaboteja Chamisa. And moreover ndo vamwe vanhu vakanga vachitobatsira kuti aiwa awina. After that vanhu ivo vanga varida kutotongawo, saka makanzopa vachinyeba kuti tataura naChamisa, tataura nemapato ese, vaida kubata nyika kumeso, kubraiba nyika, vaida kubraiba nyika. Vanhu vakabraiba nyika kwemakore akawanda vanhu ava mani. Saka kana vanhu vakati varuda Chiwenga, chinodiwa ndechokutsvaka kuona kuti vaChiwenga vanogona here kuzotonga nyika ino yeZimbabwe ikaita zvakanaka nemaitiro avakanga vachiita vari muzano kwemakore esaya, kubva pangobva Mugabe, maitiro nematrue colors avanga vachiratidza, nyika ino inotongwa zvakanaka here? Nyika inonaka here ikagadzika ikafamba zvakanaka ikatwasuka nyika iyi? Ndava rinonyenga rinohwararaka, rinosumudza musoro ravana. Hakuna ungapinda uchida kurova istereki, kuda kuzoita utsinyira kuzodai so. Even Mnangagwa achipinda zvakawanda zvakaitika achidzada kubva agadzisa nyika, arikubva adaidai. Hakuna munhu anopinda achitaura kuti ndida kuzokudai so. Varume mese muri kupembedza vaChiwenga, mese zvenyu mune umbowo here hwekuti nyika ino ichanaka, nyika yeZimbabwe nomurume uyu? Fungai kawiri, fungai kaviri. Kana tikati Chamisa, ngatitarisisei kuti Chamisa unokodzera here kutonga nyika yacho, unogona here kuitonga nyika inozonaka here? Tafunga mushe here kuisa Chamisa uyu?
nyika anogona kuigadzisa here kaitonga ikaita zvakanaka. Nyaya yekungoita binda pinda, nyaya yekungoita deedzerwa yakaoma nokuti tapinda dambudziko, tatambura nyika yeZimbabwe, tashungurudzika, taremerwa. Muri kupaona vakakonzeresa kuti chamisa atadze kutonga ndivo vana Chiwenga ivava nana Sanyatwa. Vachitorwa vanhu uku, vanhu vakarohwa kuinyanga kunana Sanyatwa kuti vasavhotera opposition. Vana Comrade Chiwenga vachitotaura kuti tichakupedzai mesa. Vanhu vakapromiswa shamhu nana Chiwenga. Vanhu ndivo vakakonzera kudeploya youth yese yaiuraya vanhu, masoja aidini masiyayo aiponda vanhu achita sei, vange vari pamwe chete. Pane panozoti here president unoita chinhu chisingasikana na vice president. Kupesana kwakazouya nokuda kwekuti Mnangagwa vakanga vachifanira kutonga 2 terms vochisira Chiwenga. Mnangagwa vakuti hazviiti. Vakuda kutonga 3 terms. Ndo pamuka hondo, tsvagai pamuka hondo. Pamuka hondo hakusina kugadzisa nyika bakwete. Pamuka hondo inyaya yekuti sei iwe wakuda kuita 3 terms. Ndo pane mastrategy ese aya ezvigananda. Pati panguva ya Robert zvigananda zvakangobviswa chinzi nyika yazara zvigananda yambafa. Izita rachinja chete rekuti zvigananda pati ndo zvimwe chete zvoka ndo saka wakatiza kaona kasuku here. But kukubvunzai kuti pakabviswa hurumende yaRobert Mugabe zvigananda zvingani zvakasungwa, imbavha ngani dzakasungwa. VaChiwenga vachitida kuti atendedzwa nembavha, toda mbavha dzakamutenderedza. Imbavha ngani dzakaiswa majeri, takangona chombo chete iso. Enda hana akasvika futi kana abambudza hapiki mapikira akaitwa chombo iwaye mashoma atongero akaitwa chombo. But vana chombo vakaba mabilions nemabilions, mamillions nemamillions. Pane kutaurana kwakazoitika pachisawira. Saka kana vanhu vakatadza kusungwa pakabviswa Robert, munoshuwa here kuti pachasungwa vanhu pari kubva Mnangagwa? Aisi nyaya yekurwira masimba here iyi, aisi nyaya yekuda kutonga here iyi. Okay, it's fine. VaChiwenga ndo vakaisa ED, vane kodzero kuti vasapote, vane kodzero kuti titevere sure kwavo. Ndo vari kuziva nzira yavakafamba nayo vachisa ED. But ndida kuti ndiyambire mhuri yeZimbabwe kuti musabuda murodhi. Dimandai kodzero dzenyu vana veZimbabwe. Musashishidzirwa, musaitiswa kutongwa nemunhu president wamusiri kuda, kutengwa nemunhu amusiri kuda, kutongwa nemunhu asiri mutungamiriri wenyu, munhu amusina kusarudza, munhu asina kugadzwa nenyika. Ndosaka nyika yaramba ine matambudziko, ndosaka nyika yaramba ine kudzungaira, ndosaka nyika yaramba ichipunyaira, nyika yaramba ichidzedzereka. Inyaya yekupuwa, kuita kupuwa president, inyaya yekuita kugadzirwa president. Imi musina kusarudza mega, zvido zvenyu imimi musina kuzvichuzira. Andi muri kuona nyaya yekumbunyikidzwa ndo yakonzeresa zvese izvi. Saka musadzoserwa futi pakumbunyikidzwa. Pamwe chete ipapo azvigoneki kuti vanhu vaite zvokumanikidzwa, kupuwa mutungamiriri, kupuwa president. Vanhu vaite zvokumanikidzwa, kupuwa munhu avasiri kuda, munhu avasingadi. Vanhu vaite zvokumanikidzwa, kupuwa kana kutongwa nesame political party. Kana nyika ichinzi iri kudhimanda mareforms, kureva kuti inoda election ari peaceful. Kana nyika ichinzi iri kudhimanda democracy, kureva kuti hakuna munhu anoita zvokutambidza president. President haafaniri kupinda zvechisimba kana zvokuuya nechisimba chokuti ndandiri mupurisa kaini, kana kuti ndandiri musoja kaini, kana kuti ndandiri general kaini, kana captain, kana corporal, kana kuti ndandiri vice president. No. Nokuti kuwa president ka uri mushandi wenyika, kuwa president ka uri mutungamiriri wavanhu. Saka unofanira kutungamirira vanhu vanokuda, vanhu vanokuziva, vanhu vakakuisa.
Saka ndine urombo kune vanhu vari kutarisira kuti kana tikaita demonstration vanofungidzwa kuti ivo vanofanira kutonga nyika inei nekuti vane zvivimbiso zvavakapanana vari vaviri kana vatatu. Vanhu vapinda murodhi, bhora musango vakomana, demonstration ngaitwe, asi vaudziye kuti kwaina vachinogurei bhora musango. Zvakatarisirwa nevamwe vari muzano ngazvive zvinhu zvinoshayiwa basa. Bhora musango kusvikira paitwa translation government, kusvika paumbwa bhodhi ichasanobata matomo, kusvika paumbwa bhodhi ichasanotungamirira nyika, mariforms achigadzirwa, mitemo ichigadzirwa yakambombonyodzwa nana Chiwenga nana Mnangagwa, yakambombonyodzwa nevatungamiriri ivava. Vanana Comrade Geza vanga varipo, inga vakataura wega vani vari muzano kwenguva yakareba. Pati vaGeza tinovaclear, tinovachenesa, ende Geza da kumuchenesa kutaura chokwadi, because murume uya wakapupura zvese, ukataura zvese, ukaclear zvese, ende nanhasi uri kuzama kurwisa kunyangwe vanga vachimbodya vese muzano, but iye pache zvake zvaari kutoita izvozvo ari kurwira nyika. Saka tida kuzvitenda izvozvo zvokuti Geza akazodai achidini akadai, haiwa hatina basa nazvo izvo, hatina basa nazvo izvozvo. Toda kuteedzera zvaari kutaura. Demonstration ngaitoitwa, vanhu vakasimba, asi vanhu ngavazive chavari kupindira murodhi, kwete kungonakidzwa. Ende ndichivimbisa vanhu kuti vanhu vazive kuti demonstration haingopera iri demo. Ende ini ndichitarisa chaizvo I know kuti murume uyu ari kutungamirira nyika pari zvino uyu imhondi. Zvairi mhondi, uchazama kushandisa mauto zvaanoda iye, uchazama kushandisa mapurisa zvaanoda iye. Saka ndoda kuyambira mapurisa. Tarisai zvakaitwa kuMadagascar, tarisai zvakaitwa kuMozambique mazuva aya. Ndoda kuyambira masoja edu enyika yedu, tarisai zvakaitwa kuMadagascar. Masoja akatumwa kunze ndai munopfura vanhu murodhi, but masoja akataura kuti hatipfure vanhu baisu, akatotanga kutobatsira vanhu, kutoningira vanhu masoja. Saka muchatumwa naID ndo zvaakatageta nokunanga izvozvo. Even marari yavo yavari kuita musangano waita kwamutara, unzwa kuti achazaza mapurisa munyika yese, havasi vana vavo mapurisa vari kuzadza kushandisa vana veZimbabwe chete chete. Saka masoja muchashandiswa nevanhu ava. Regai vanhu vaite demonstration peaceful, nemiwo muri kutamburawo muri kukwangwa yawo futi. Chanzi chekuti mumbine murodhi hamuna. Saka musapandukira vanhu, musarwisa vanhu, musadisturba vanhu, musanetsa vanhu, musakanganisa vanhu. Siyai vanhu vaite peaceful chete. Asi vanhu ngavazive chavari kupindira murodhi. Ndo zviri kudikana izvozvo. Kungoziva chete kuti uri kuzviitirei, ende uri kuchinangwa chako ndechei. Zvazvo kunakidzwa here kana kuti yatsika yesame political party here yemapindiro yapachigaro, kana kuti tiri kutsvaga a good leader, kana kuda kugadzira mutemo yenyika. Izvi zvokuti Ningidi ari kutonga izvi agadzwa nani. Tiri kuona vamwe autonyora zita remunhu, vamwe autopinda zita remunhu, vamwe autopa madhetsi. Isusu ngatidefendei democracy. Kutyora mutemo kuya kumanikidza kupa vanhu president wasingadi, kupa vanhu minister wasingadi, kupa vanhu MP wasingadi, kansela wasingadi. Kunonzi kutyora mutemo kuya kudestroya mutemo. Hazvisi pamutemo zviya. Ndo umbimbindo gatiri kubva kurwa, toda kupindira murodhi wacho, todzosera futi nenzira iyoyo futi imwe chete iyoyo. Saka tarwirei, hapana chataita. Kuchimidzi tiri kushandiswa. Saka vanhu ngavapinde vaine chinangwa chebhora musango. Ndava pane makaro aripo ekutonga ari kuitika muZanzibar, pane makwikwi aripo ekutonga, pane makaro aripo. Vanhu vamwe vari kuda kubatsirwa chete kukavadatya iwo yambuka nesimba revanhu. Izvozvo ndo zvataramba kuti hatichazvida zvokuramba tichishandiswa senyika. Vari kushandiswa havo vachishandiswa kutaura mazita evanhu kuti Ningidi ada kutonga. Hatisi kupindira kugadza munhu isusu murodhi. Tiri kupindira kugadzira mutemo yenyika nemaelection akabirwa akaitwa. Nezani yacho iyoyo naivo vanana Chiwenga vacho vakabira maelection. Saka havafaniri kupinda zvechisimba zvechimhondi. Kutonga nyika iwo vakabira umwe munhu, vakaponda umwe munhu, vakaita chitsotsi kune umwe munhu.
ngavaiswawo nevanhu vaone kuti zvinorwadza sei kushaya vanhu vanokuvhotera kana kuti kusadiwa nevanhu kana kuti vaone kuti zvinorwadza sei. Saka ivo vafanira kuita chipi in come kungoitirwa chipi nekutonga nyika. Ngavatange vapindawo paground vatsvage vanhu, noti zvokungoti tiri kupinda murodhi pakutotaura zvapuresident achaya kutonga nyika. Nyaya yechinangwa chedemonstration yabva yarasika, taakuita sekuti taakuenda murodhi kunokambenera mumwe munhu kana kuti rimwe bato. Saka vanhu vachipinda murodhi, tinokutendai vanhu ngavapinde, vanhu ngavapinde, vanhu ngatiendei murodhi. But nyika ndiri kuimbisa kuti bhora musango, tine mukana wakakura chaizvo kuti tipinde murodhi. Ngatisaregai kuenda kudemonstration wanaZimbabwe, ndo chanzi chiripo. Hatigone kusobisa Mnangagwa tega, ngatibatanei tiende murodhi. Mazvita nina Jesu, amen.